Pane katsika kana kuti hunhu hunoitwa nevarume kuvakadzi vachizviona sezvisina basa, asi kuvakadzi unenge uchitomudhemeja kana kuti unenge uchitomukuvadza zvishoma nezvishoma. Hunhu uhu hwatinoda kutaura nezvawo hwakafanana nedhasti. Dhasti ari kuvadzi munhu ipapo kana ukarifema zvokuti unotobatwa pneumoconiosis mumwedzi 1. Pneumoconiosis inodhevelopa maybe after 5 years, asi waifema dust every day. Ndoka hunhu kana kuti tutsika tunoitwa nevarume tukatinoda kukurukura panapa kuti varume mugare magadzirisa. Kana iri first time yako kusvika pachannel inoi, ndokumbira ugare wasubscriber tizoramba tichidzidzisana mangwana. Hunhu hwekutanga, hunhu number 1, kupa mukadzi half attention. Kuti ari kukutaurira kana kuti ari kukutsanangura zvinhu zvaari kukutsanangurira, asi iwe utori busy kuita zvimwe zvinhu, maybe uri kutobaya foni kana kuti uri kutochinja machannel epaTV, asi mukadzi wako asiya zvaangachiita akaona kuti baba mwana vanenge vari free, ouya kunogara paside newe otanga kukutsanangurira zviri kumunetsa, asi iwe wato busy nefoni. Maybe atori pakati pekutsanangura otoona watoplaya maaudio epawhatsapp kuda kuti uri kutoteerera zvimwe zvinhu iye achitaura. Kana kuti akakubvunza mubvunzo panyaya yaari kutaura, iwe ungopaka mhinduro kapfupi wobva wabhizi wadzokera kune zvauri kuita. Katsika ikako varume munokaona sekasina basa, asi kumukadzi anongaona sengwe kuti unomudzikisira, unomuona sengwe kuti ari kutaura zvinhu zvisina basa, unomuona sengwe kuti zvinhu zvaari kutaura hazvisi worth kuti uzvipa attention. Hazvina kukodzera kupuhwa attention newe, ndo matorere aanozviita. Saka mukadzi anoona sengwe kuti wamudzikisira kana kuti wamurerutsa. Tsika iyoyo yakaipa. Number 2, kutanga kuita mafeelings kana kuti kutanga kuva romantic, kutanga kupa mukadzi rudo panguva yaunenge wakuda bonde chete. Zvokuti mukadzi akatokuona wakufarira kumumbundira, wakufarira kumuhaga, anobva atoziya kuti nhasi baba vaya vari kuda zvebonde. Hunhu ihwohwo kana kuti tsika iyoyo haina kutombonaka zvachose, nekuti kumukadzi zvinoreva kuti unongomuda chete kana paine zvauri kuda. Ungoripo pakumushandisa kuti usatisfy mafeelings ako iwewe. Zvekuva romantic zvinofanira kuitwa everyday. Hazvifaniri kutova obvious kuti akatoona uri kuzviita pane zvawaakuda. Katsika ikoko varume mukaregedze. Tsika number 3, kupindura mukadzi wako rafu, kumupa mashoko ari hashi, asi iwewo kontinya as if hapana chawaita, as if hapana chawakanganisa. Varume munogona kuzvikanganwa nyika kuti wozviona sengwe kuti hapana, kuti wabva kutuka mukadzi wako kuti wamuitira joke rakaipa ramurwadza, handitika anogona kupfuurira kungoita mabasa ake as usual, as normal, otokubikira, otokuwachira akanyarara, asi deep down vakadzi vanochengeta mashoko. Saka iwewo usataura zvinhu zvakaipa pamusoro pemukadzi wako, asi wopretenda as if zvinhu zvawataura izvozvo hazvina kana basa, wongozvitarisira kuti angozvigamuchira oita move on. Yera mashoko auri kutaura nekuti uri kumaudza kumunhu, ende vakadzi vanochengeta mashoko muhana. Ndo zvinhu zvinomupedza mafeelings. Zvishoma nezvishoma anoshaya mafeelings newe. Vakadzi havasi vekungo offloadira mashoko, kungorutsira chero zvavangofunga kumutaurira. Unofanira kutofunga usati waudza mukadzi wako, nekuti ipartner yako, mumwe wako, ende munhu atori nohana, munhu atori no mafeelings, ende munhu atori no pfungwa. Saka usazotarisira kutaura zvitaura zvakachata woita move on as if hapana chaitika. Kana watoona kuti watoreswa kutaura, kana watoona kuti joke rawaita haana kurifarira, chitokumbira ruregerero mugadzirisane, ndo kuti murambe muchiwirirana. Number 4, kutadza kunotisa maemotion emukadzi wako, kutadza kucherechedzawo kuti mukadzi wangu nhasi ari mumudhu ipi, ari kufara here kana kuti akasuwa. Ende chimweni chiri dangerous chinoitwa nevarume vakawanda ndechekuti kandozviona kuti mumwe wangu kamudhu yaari haisi bo, nhasi ane zviri kumunetsa, asi anopretenda as if haana kuzviona, ende anotokontinya nekuita zvaari kuita. So menzaniso wabva kubasa, wasvika wangatsobvunza munhu wako, hai waswera sei, asi pamhinduro yaakupa obva akuratidza kuti zvinhu hazvina kumirira mushe, asi obva watongoti wakutotora makizi ako emotikari, wakutotora mabhodhoro ako edoro, boom, watoenda kubhawa.
hauna kana kumboita care nemaemotions emunhu wako. Saka iwe uri kuda kuti here mukadzi wako afonere hama dzake dziri kure uko achidziudza zviri kumunetsa, asi aine iwewe mumba, munhu waanogara naye everyday. Potsa chacho nekuti unozonzwa munhu aita suicide, munhu azviuraye, wotanga kuti ichi chaita kuti azviuraye, wai asina kundiudza, wai akazviita inini ndiripo. Asi iwe wakanga uri mumba imomo asi wanga usikaiti care, wakanga uinaye mumba imomo asi waimupindura rafu, wakanga uinaye mumba imomo asi waiti paanonge achikutsanangura zvimwe zvinhu iwewo unenge uri busy nekuita zvimwe zvinhu. Unhu ihwohwo varume hauna kunaka. Toenda panumber 5. Number 5, ndoda kuti imimi makatera video inoyi mundiudzewo chimwe chinhu chinoitwa nevarume chakaipa mucomment section. Ndiudzewo point inokodzera kuenda panumber 5. Asi musati maenda ndokumbura musiye masubscriber, tirambe tichidzidzisana zvinhu zvakakosha nezveupenyu, mazana anotibatsira kuti tirambe tiri vanhu, tirarame tiri vanhu vane hunhu, vanozikanwa sevanhu, kwete kungoita munhu ziendana kuenda. Saka ndokutendai kana uchinge wateerera video inoyi kusvika pane nguva. Ngatisangane muchikamu chinotevera.